Ladies and gentlemen, we want to do a quick one now on how to destroy ritual demons in your life and in your family. Hakuna family inogona kushaikwa munhu anoita zvema-rituals, but changosiyana dzava nzira dzemaitiro. Kare munhu aigona kutoenda kun'anga kundoda kudiwa nevasikana, but hawaigona kungoenda waitoenda undoita something. It's a ritual yawaita, but waiitira kuzvinhu zvauri kuda kana kuti kuzvinhu zvawatumwa nemwoyo wako. Vamwe vaienda kuma-rituals, waita ma-rituals ekuti agone kuvhima. Vanhu vototi ane shavi rekuvhima. Kunyanga akaenda musango rinonzi harina mhuka, iye haashai mhuka. Chikonzero ari kuzvipiwa ne-evil covenants, ari kuzvipiwa ne-the evil altars. Vanhu kare vaiita anonzi madivisi aya. Divisi iri covenant kana kuti waenda to the rituals dzekuti ndoda kugona kurima. Saka they are people who are participating in those things. Asi zvakanga zvagara zviriko. Umwe wotoenda kun'anga kuti hakuna mukadzi anofanira kundiramba. Umwe woenda kuchiprofita kuti hakuna murume wandati ndinoda anofanira kundiramba. Those things are rituals dzauri kutoita. Ma-ritual auri kuita, but uri kumaita kuzvinhu zvinodiwa nemwoyo wako. Koita vanhu vakagona kudevelopa that ritualness. Kusvika vakuti ndoda kuenda kun'anga kuti ndiwane business. Kusvika vakuenda kun'anga kuti ndoda kuti mari dzangu ziwande. Kusvika vakuenda kupi nekupi kuti pfuma iwedzere, mumwe woti mombe dziwande. Umwe wototi ndoda kutyiwa, ndoda mafuta eshumba. Those things are rituals dzaingoitwa kubva kare. But vanhu unogona kuzotozviziva kuti wapinda mazviri kana zvaakuaffecta your life. Unozotozviziva kuti wakanganisika kana zvaakuaffecta vana vako, kana zvaakuaffecta basa rako, kana zvaakuaffecta mhuri yako. Ndo paunozotozviziva kuti ndakapinda mazviri. Vamwe votoenda kuma-rituals ekuti ndoda kuti nditsvage kuti muroyi wangu ndiani, but une zvaunopiwako. Wakaroyiwa, but kwawaenda kwacho une zvawatopiwa zvekudifenda. Zvonzi toda kuti mudifende musha nekuti muri kuroyiwa, saka takupa zvinhu zvekuti usaroyiwa. Nyamba ipapo waakutopiwa dzimwe mhepo, waakutopiwa zvimwe zvinhu zvichavhiringa vana, waakutopiwa zvimwe zvinhu zvichavhiringa mhuri. Ndichakupai zvinhu zvokuti mugeze. Those things zviri kuenda pabody pako, zviri kuenda pamuviri pako. You are connecting yourself to the source of darkness. You are connecting yourself to the source of the kingdom of devil. Saka unonzi ndichakupa shinda. You are connecting yourself to the evil people. Zvokuti ukaverenga in the book of Ezekiel, unonzwa Ezekiel uchiti those people from the kingdom of darkness vakapa vanhu vangu shinda kuti vavhime mweya wavo. So you are being hunted nekuda kwezvakaiswa pamuviri pako. Wakatondotemerwa nyora. That nyora it's a connection to the source of darkness. Saka chese chaunoita chinoripota kwavari nekuti vano-operate on your body. That's why you see kuti zuva rinofa Moses, unonzwa kuti Satani akaburukira pamutumbi wa Moses. If you read it in the book of Job, pakava nebebeto, pakava nehondo, nemhaka yevakanga vakurwisana nekuti they wanted that board of devil. That's why chaiva chivi in the book of Deuteronomy, kunyorwa pamuviri pako kana kuti kuchekwa pamuviri pako chaitova chivi kuna Mwari, nekuti the devil anoisa masairini ake, the devil anoisa matreka ake pamuviri. Saka they are people who are tricked nokuti wakatoiswa zvinhu pamuviri pako. They are giving you rings, they are giving you zvekupfeka, they are giving you zvokudya, and that thing chawakadya, as long chisati chabuda mauri, you are connected to the source of darkness. As long hembe idzodzo dzichipo, as long ring idzodzo dzichipo, as long zvawakapiwa kunzishandisa zviripo,
you are still connected to the source of the devil. You are still connected to the kingdom of darkness. Nekuti vanoshandisa matreka akaiswa pamuviri pako, zvanzi vanovhima mweya wavo, so they are hunting your source. Saka but zvazvinozoita, these people they operate vachishanda nemapriest. Saka they are priests in the kingdom of darkness. They are priests in the demonic world. They are priests in the satanic and demonic and devilish world. They are there to hunt and to case the people. That's why uchinzwa shoko raMwari chiti Balami akahaya Baraki kuti Baraki agone kutuka. Unonzwa kuti Baraki aiti waatuka atuka, akawaropofadza aropofadza. Saka zvichireva kuti even in this world tine vaprofita vakafanana naBaraki, vekuti vanokudza kuti ndinouraya, vekuti vanokudza kuti ndinoropofadza, but God doesn't kill, nekuti Mwari wedu rudo. Saka ukaona muprofita anoti ndinouraya, anoti back to sender, apedza kudaro obva ati ndinoropofadza futi, kana kuti ndinopfeka nguo chena, ndapedza ndopfeka imwe nguo, zvaakureva kuti he is connected, he is still connected to the source of darkness. Saka ma-evil priest amazuva ano akachinja maitiro, akachinja mararamiro, vanogona kuto-operate in the church, and you enter in the covenant yausinganzwisise, you enter in the covenant yausinganzwisise, nemhaka yekuti they are operating back. Saka tiri kuti vanhu ava vano-operate nezvakasiyana siyana, vanopiwa rules and regulations akasiyana siyana kuti vagone kudamaja nyika, vagone kuzodamaja zvavanodamaja. Saka they ended up vakusacrifice vana, they ended up vakusacrifice mhuri, they ended up vakusacrifice dzinza, they ended up vakusacrifice vanakomana, they ended up vakusacrifice vanasikana. Vamwe vanasikana havarorwi nemhaka yekuti pane akasacrifice vanasikana vachaiti zvakanaka, nokuti pana baba vakasacrifice vana. Saka tine vamwe vana vakatopiwa as sacrifices to the demons. Tine vamwe vari kutorarama, but you are a sacrifice. Ndiwe wekuturira nhamo, ndiwe wekushungurudzwa, kushungurudzwa kwako kuchivararamisa, kuchema kwako kuchivapa mari, misodzi yako ichivafumisa, nokuti wakaitwa a sacrifice. My brother, my sister, unofanira kutoziva kuti ndakapasa, but sei vakushayiwa basa. Kushayiwa basa kwako kunoita kuti munhu akakupa covenant, munhu akakuita sacrifice apfume, nokuti paunowana basa zvatodhakwa in his area. Saka ndiri kuti beware kuti unogona kuva sacrifice. Ukaverenga in the book of Deuteronomy 32 verse 17, unonzwa Mwari achiti they sacrifice unto devils, not to God, not to the gods whom they knew not, to the new gods that come newly upon whom your fathers feared not. Vari kutondo sacrifice kuna Satan, vari kutenda neuhuku to the devil, vari kutenda nemari kuna Satan, vari kutenda nemazita, vari kuenda nevana, vari kuenda nezvigunwe to the kingdom of darkness, vari kuenda nezvakasiyana siyana, vari kutora hembe dzako vachiita dzese dzakasiyana siyana, nokuti the devil ari kuda something. Vari kuendesa mombe, vari kuendesa mbudzi, vari kutora mazai, vari kutora mikaka, vari kutora zvinhu zvako vanozviiye because zvinoramba zviri a source to your life. Vari kutora mari dzako dzoraswa zvokuti zvati bondage zvavacreata, you become in bondage, you become in a covenant. Saka kune vanhu vakatoitirwa zvinhu zvasingazive, kune vanhu vari kutorarama vasingazive. Kudzinza kunofiwa every time, kune anotorwara every year. Kuramba kwako urichirwara, kubudirira kwake, kune vane zvinhu zvisingapori. Kusapora kwazvo kureva kuti business rake haripwe, nekuti riri connected to your health. Saka zvimwe zvinhu zviri connected to your body. Pega pega paunorota uchirarwa,
business rake riri kutomultiply. Paunopinda marriage uchibuda, business rake riri kutomultiply. Paunodana ningu uchiramba, business rake riri kutomultiply. Vamwe makatoitwa masacrifice echipfambi, kurara kwaunoita nevakomana vakawanda imari iri kutouya. Vamwe venyu makatoitwa masacrifice, you masturbate. That masturbation yauri kuita ine zvairi kundofeeda in the kingdom of darkness. You are connected to the kingdom, and those seed vanodzishandisa for the kingdom of darkness. That's why mukadzi wa Potifa akati kuna Josefa raraneni, nokuti aida kutora the seed yondoshandiswa in the kingdom of darkness. Pawakaita that sex with that woman, akabva tora those seed. They used that seed for the ritual. They used it for the rituals. But I want you to believe there is a God in heaven anogona kukurwira pamusungo werima. There is a God in heaven anogona kubreak up the chain. If you read in the book of Psalm 106 verse number 37, unonzwa ichita, they sacrificed their sons and daughters. Saka kune vana vakatopiwa kuzvikwambo, kune vana vakatopiwa kurima. Hapana chaunoita chinofamba, hapana chaunobata chinoendeka, nokuti he surrendered you to the kingdom of darkness. Wakatosarendwa kurima, wakatosarendwa ku darkness. Vanabana namai, I want you to know this, kuti kana wakuda kuziva kuti who is the evil priest in your family, usatarise mari kana urombo. The person can be poor, but ari kukonzeresa kuti vamwe vaite varombo. The person can be rich, ari kukonzeresa kuti vamwe vaite varombo. Saka you need to understand kuti vari kushanda vari in which zone, vari kushanda vari in which area. Vamwe vakatozviita vasingazive. Havasi vaprofita vese chokwadi. Hakuzi kwese kwaunofanira kuenda nemari dzako, hakuzi kwese kwaunofanira kuturikwa maoko, hakuziri kwese kwaunofanira kupiwa muteuro, hakuziri kwese kwaunofanira kupiwa zvinhu. Mamwe the kingdom of darkness, the kingdom of evil, hazviziri zvese zvaunofanira kuita. You need to break that circle, you need to break that chain. Pauri koko batwa, Mwari wemasimba ose ngakurwire yakadebo shakada. Step number 1, give your heart unto Christ, give your body unto Christ. Unonzwa Paul achiti, surrender your body unto Christ, for your body is the temple of the Holy Ghost. Surrender your body to Christ, surrender your soul to Jesus. Give your body to Christ, give your thoughts to Christ, give everything to Jesus. Ndakaviga shokwadi mumoyo mangu kuti ndirege kukutadzirai. Step number 2, build relationship with God. You need to create a fellowship with God. Anoti garai mandiri neni mandiri. You need to dwell in the secret place of the Most High. Pauno garamutsoka dzamwari. You need to have the spirit of discernment. Nzvera rudo, nzvera kufarirwa, nzvera connection yako na baba vako. Kuna vana baba vanochiva vana vavo, kune vana baba vanorara nevana mai vanorara nevana vavo, nekuti vakatokiita sacrifice kuti this boy ndo murume wangu saka hafanire kuroorwa, this girl ndo mukadzi wangu saka hafanire kuroorwa. Saka you need to check those bonds. I'm not saying usakufarira baba vako kana mai vako, but you need to check those bonds. Kana dzakuenda to the extremes, beware that you might be used for the kingdom of darkness. Saka you need to check those things. You need to pray. You need to pray. Set your body on altar. Pray for the out of season and in season. You need to pray. Vamwe vana makanzi musaenda kuchechi idzi, vamwe vana makapiwa chechi,
baba vakati hakuna mwana anoenda kuchechi isiri yangu, hakuna mwana anonamata zvandinonamata. Nemhaka iyi baba vakati kurambidza chechi, vanoziva kuti ukaenda kune dzimwe chechi unogona kuzarwa zviri nani. Saka he hold you, vanokubata in that darkness kuti uregedze kuona metsi dzavo. Saka ndiri kuti you need to verify those things. Mwari piwa freedom as child, piwa freedom as mwana. Saka but those some of the rules dziripo kukulimita. Rekedebo shakata. You need to check if you are not a sacrifice. You can be a family sacrifice. Vanhu vakapiwa kungozi. Lekedebo shakata. Ngozi ikanzitoda vana. Some of vana vatofile because ngozi yakanoda virgin. You remain a virgin till you die because that devil akatokupiwa. Saka anokushandisa zvaunoda. But I want you to declare hope dzamadzikirira ngadzipere. Kumhanyiswa nenyoka kuhope, kurwariswa kuhope, nezita raJesu mupenyu, kurota uchidyiswa, kurota uchirarwa, ngazvipere nezita. Chese chavakapiwa nadevil ngachipere nezita. Da kuti uite this prayer. Fighting against evil priests. They are evil priests. Vanomira pamukaha, casing your marriage, casing your business, casing your career. Evil priest. We have this high priest. Christ is the high priest. Lekedebo shakata. When you pray, learn to pray. And not a better prayer. David anopinda in a better prayer. Ukaverenga Psalms 109 unonzwa David achirwa anoti Jehovha kakanavadzai nevanokakanadza neni, Jehovha irwai nevanorwa neni. My brother, my sister, kune vanorwa newe. Let the Spirit of God fight against your enemies. Let the power of God fight against everything. Taurira Mwari kune vakakuendera kung'anga. Sauro anotoenda kung'anga kundobvunza kuti ndichakunda hondo here, but ruoko rwaMwari runopindira. Kune vanotomutsa vakafa, kune vakatogeza nemvura dzevakafa, kune vakamuka vanomutsa mweya yafi kuti ishungurudze vapenyu. You need to enter in the battle and fight against evil priest. Vakomana anorwara vanobva vatondobvunzira kuti ndichadzaka here panhoo. Zvikanzi nairasha hauchadzaki panhoo nokuti vabvunzira. Kuya kunotonzi kubvunzira kwakanga kwakavengwa naMwari nokuti you ended up maakugadzira mabattles. You ended up maakugadzira marituals. Saka rituals ari kuitwa in this world, rituals ari kuitwa in the family. But kuti ukunde hondo, keep the fire burning, keep the fire burning. Ramba uchipfuta, moto ngausadzima. Anoita varanda vake mirazo yemoto. Our God is a consuming fire. He is a consuming fire. Zvakaiswa pamuviri wako, zvakaiswa mudumbu mako, zvakasungwa pauri. Ma-evil rituals and altars, ma-covenants akaitwa nezita raJesu mupenyu, nezita raJesu mupenyu. Regedzwa iko zvino, pfuma yako ngairegedzwe. Vamwe venyu makaitwa masacrifices ekuti ngaarambe achidhakwa, makaitwa masacrifices pashayikwa anokurora, makaitwa masacrifices ekuti kunyange ukanamata, kunyange ukatsanya Mwari havakunzwe. Makaitwa masacrifices, makatsvetwa mudarkness, upenyu hwekudzungaira, upenyu hwekuomerwa. Wakakadebo shaka. Vakaita sacrifice against your business, sacrifice against your marriage, prosperity, wealth, kuti usanamata zvimwe chivi chocho, chimwe chivi chiri kukunetsa inhau yokuti wakatetwa sacrifices in that area. Saka inoramba iri weakness, inokurambisa nokuti wakatoitwa a sacrifice. Vanoomesa moyo wako, dzimwe nharo, kumwe kuoma kwemoyo, inhau yokuti moyo wako wakabatwa ukatopiwa to the devil, ukatopiwa to the kingdom of darkness.
Create in me a new heart. Lekebo shakata. May God pave way right now. Ramba uchinamata. Keep the fire burning. Resist the devil, he shall flee away from you. Create relationship with God. Give your heart and everything to Jesus. Surrender your ways to Christ. Don't forget to like, comment, share, and subscribe in the name of Jesus. Amen and amen.